Sarah musikana abuda pamavidhiyo achikonfesa kuti aidanana neumwe murume. Uyu musikana weFortune ari kuti it was coming from a place of fear. Haana chaakaita. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kuri kunzi anga akabatirwa pfuti mumusoro ndosaka asvika pakuita confession yaazoita. So kune vasingazivi nyaya yacho, musikana uyu akonfesa anga achinzi akonfesa nemurume wake achibvunzwa kuti kwemi maidanana nemurume uyu atazobatirwa mameseji mufoni, maidanana kupi sei rini. Saka musikana ari kuti vainorara vese kuAvondale kaviri pamwedzi then odzoka kumba. Asi murume ari kuti hakasi kaviri nekuti musikana anga asachadi zvekurara nemurume wake. Cheating. Sera ndana maspims muniri. Anomukushira the week. Ndana maspims mutwezecho. Ndikapinza ndiko rangu muchemba ndikanonga kuti maspims ndikanoti maspims ke. Sera ndoshirwa nyoro na kombi. Akumana ni AIDS mara. Saka ari kuti iye it was much more than twice a month. Uye ari kukomplaina zvakare kuti mumba yemukati umu musina zviri kubuda nekuti musikana aigara akarukutika. Pavidhiyo yacho ataura zvakare akati akatozosangana neurume mutoilet make ndokutopinza maoko kuti abate zvinhu izvozvo ndokutarisisa ndokuona kuti aiwa urume zvechokwadi. Azotaura zvakare akati musingashandisi protection mamuchiita zvakadaro ndosaka urume uhu wazopedzisira wapinda mutoilet mavo. So guys, ndo nyaya yacho iyi. Imwe nyaya zvikuru iri kunyatsa kurwadza murume ndeyekuti for the past 12 years anga achichengeteswa mwana asiri wake. Uye paakatengera mudzimai wake Fortune, paakati aise tracker pamota, mudzimai akatsamwa zvikuru ndokupopota. Murume ndo paakatanga kuwedzera masuspicions ake akati inini since ndiri kuisa tracker yekuti mota idzi ihigh demand dzinobiwa, why iwe uchitsamwa? Mukadzi aifunga kuti murume ari kuda kumutracker kuchihuri kwaanoenda. So to those who listened to the audio, nemiwo manongoonawo guys kuti nyaya ikai ingori pachena, but pana anyora akati achitumira Tatalicious kuti manheru mwanangu, the story you posted ya Sarah, I know her, the guy was holding pfuti mumusoro, he is unstable and she had to agree with zvaanga achitaura to save her life nemwana. Please don't believe everything you get. Atoriwo munamo mwana iyeye and has tried to leave murume uyu so many times. So ndo information yabva kuna anozviti mai vemusikana uyu. So guys, chinhu chinonetsa ndechekuti zvinhu zvepaindaneti haugoni kuziva kuti chokwadi chaicho ndechipi. Mai vanogona kuva ari the same woman who is writing this to save her face from the humiliation kana kuti itoriwo reality, who knows. But tiri kungoti isusu ndo nyaya yatiinayo nhasi guys, kuti ko munhu kana ari pamurume anozohurirei. There are always two sides of the story. Maybe chokwadi pfuti yange yakabatiwa iye achinzi arekodhewe pavidhiyo, kana kuti ichokwadi akatombohurawo ndokuzobatiwa. Murume ari kuti zvoni usanditume kuenda kuma audios ako nema-chats ako, because this is going to be much more embarrassing. Why don't you just confess tiwirirane tienderere mberi? Inini hangu from my analysis, I actually believe kuti musikana uyu ane zvaakaita panyaya iyi, nekuti haungamboruki story yekunzi maenda kuAvondale, murume ndokuzoenda kuCanada, kuUK, ini ndiri kuzotevera chichi, like the whole story. You cannot just make up a story that does not exist. She is actually doing something. Ameno kuti chi, asi there is some truth in it. Mona Lisa hati it's not make sure. What does he gain by forcing her to admit kuchihure? Unenge wangobatirwawo mamessage then munhu nekutsamwa otanga kukubvunza mubvunzo isiri necessary, asi chokwadi chiripo ndechekuti sisi ava vane zvavatomboita. Zvinoonekwa kuti murume wacho
anongoramba akabatirira pamunhu asi sachamudi. Anosangana nehurume mutoilet oramba achingoti ndoramba ndichikuda, ngatiremberi tiregererane tidi. You can actually see kuti murume uyu yes anogona kuva nemapsychotic behavior traits aainawo, but anomuda mudzimai wake, akamutengera fortuna, anomuitira zvose zvaanoda. Anoshayei hoyu munhu chero paagere panoratidza kuti ugere namaviri, asi ko kuzobatigwa chihure ndokuita sei. Madzimai vanhu ngavaitewo streetwise. Kana mafunga kuti branch rekwaRusape ridaiso nemanagement yaro, munhu ngaazive kuti kwaRusape kunoitwa chakati nechakati. Munhu kana afunga rekuavhondewo ovhura mabranch ake, munhu oti ongwara-ngwara. Handisi kudzawo kuti vavhure mabranch, but ndiri kuti kuzobatiwa guys. Munhukadzi haafaniri kubatwa. Hanzi kana munhukadzi aita mabasa ake erima, kungodya zvawadya wopukuta muromo wodzoka kumba wokontinya uchiita maduties ako, pane kuti kana waita zvawaita ikoko kwawaita wodzoka kumba wotanga kuramba kurara nemurume wako. Aiwa basa renyu amai nderekuti mufadze murume wenyu. Kana zvakuramba zvotoreva kuti chihure chacho matochikonewa. Okay, tikungoverenga macomments. Ini ndingoriwo messenger code ingava nyaya here kana tisina kumbopindira C section. Okay, so a boy child and men lives matter too. They also have feelings and vanorwadziwawo. 12 years munhu achichengeteswa mwana asiri wake. Problem yedu we force matters. The more you force, the more Mr. Guy gets more power over you. Yet iwe uchifa deep down. The one loiters around the social media streets and find a comment that says cheat bake fast obva atongochita boom, obva atobatwa because chihure chechisiri mauri. Hure chaiva huri bati zvokumanya. Zvingatonobudikira kwatinashe Mugabe. Ladies, learn to move on nemoyo uri ipapo, and then make a final move physically. Move far away where he won't find you. Unofira mahara. Because kana munhu asvika pakukubatira pfuti guys, unorohwa musoro ukatofira ipapo. But kana ari abusive, chakamutadzisa kumusiya aenda kubasa, kana kuti aitokwanisa kubuda achinzi uri kundichita achiramba, kureva kuti aitombobudaka achita ari kuenda kwaari kuenda, kutengerwa fortuna okudriva mota yemurume aive asiri abusive murelationship here. Guys, ma-abusive relationship mumaziva here imi? Musadaro so. Murume uyu akahurirwa ende chero nemi deep down munozviziva. Iyi ndo imwewo comment iripo. Okay, saka vanhu vazhinji vari kungoti guys in as much as there is that follow up message that came in kuchinzi musikana ari kuti anga akabatirwa pfuti mumusoro and all. Chokwadi chaicho ndechekuti there is some truth to this story. You can never make up a story that is not there. Anzi maitaura pa-FaceTime here, iye akati aitaura pa-WhatsApp. Uri kutevera ku-UK here, iye akati aiwa tiri kuenda ku-Canada. That is not a story that you can just make up because pane pfuti. No, you don't do that. Yes, unogona kuchema kana kuita sei, but face yasisava iri kuratidza kuti aiwa vabatwa kunzi dzvi sezvinongoitwa wikineri, or actually sezvinoita wikineri kunyika yeZimbabwe, sister vakabatwa kuti dzvi. Okay guys, so do leave your comments on what you think. Muri kufunga kuti nyaya iyi inyaya yemachokwadi here kana kuti vabatirwa pfuti ndosaka vaakungobvuma?